Job Sikhala achijamuka chidhiri chacho akati aiwa vana mai Chimombe zvavatosungwa zvatonaka. Akati government yajaira kungosunga maopposition vari prominent vari innocent vasina kana mhosva. Pane mashoko ayakataura pamusoro pekusungwa kwati vana mai Chimombe pamwechete naMoses Mpofu muzvara nezuro. Sanapinda mashoko ataurwa naJob Sikhala munomuziva kuti vosungwa akaspenda almost a year ari mujeri kuti vosubscribe like otina on the bell icon. Anouya paendo pake onyora achiti zvatoenda within hours taizviziva hedu kuti mahombwe. Chinogonekwa kutsvaka vana Job Sikhala kuti varatidze masimba with some silly political charges. Ngamura dzekudya mari dzedu dzichinzi endai kumba henyu hapana mhosva yamakapara zvichapera chete. Ndio mashoko ataurwa panapa naJob Sikhala achiti aiwa zvichapera zviri kuitiwa aiwa nemajudges ne the ruling party ZANU-PF achiti aiwa chaunongogona kungobata na Job Sikhala vasina mhosva asi vanhu vari kudya taxpayers money vanongonzi adzokerai kumba. Saka chipotudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko ayakataurwa naJob Sikhala achikomenda pamusoro pekusungwa kana kuti kukepchiwa kwaita vana mai Chimombe muzvara nezuro. Pinda comment section medu mutudze mafungiro enyu, subscribe, like, and turn on the bell icon.